go. 2002, 2003, 2005. Vanomboreza issue yefuti. Vanomboreza nyeye. Vanomboreza padembo nezimuya. Vanya sivukoni vanomangara. Nyeye tiko futi. Varwa. Ha. Ndita siku munhu ari kundiita counter kamunhu. Vanoti uranimire mboita kunge zvazviignore. Vanambozvisiya zvemba zvezvi. Ndakuita zvangu zveun'anga izvozvo. Ya mama ku dark side manje. Dark side of underworld. Kuchera mishonga St. Mary's. Apana sikati zvema evil spirits. Iwe enda pa St. Mary's. Ukasvika pahuri yadzo kuti kuparadise kuti ku But chainakidza chinganga time. Chakamurinakidza. Uri kunyepera. Shopera vanhu kana. Aiwa, ndasikashoperi. Kushopera ndasikashoperi but ndaita zvezvekuti ndaizoudza munhu fefe kuti ina ndishoperi. But ukauya ukandidza problem yako mishonga yacho ndinayo. Ende maitorapa zvizvo. Ndato unoza ko munhu akawaita vanhu sick chirwe chekutaka chandakara vanhu sick. Vandabva ipapo mari musana unorwadza. Vandati zvitsinga. Vanoti makumbo anozvimba. Handiti vanotonga neBP nichizviva ndizvimba makumbo. Ndaitotemera mushonga nyora pane mushonga ndaitora musango ndichitopisa chitadota. Ndaitemera nyora. One time otora munhu atoti ndabhose kuru. Oza vanhu vaitonditenda kukweko ku St. Mary's zvisiketi. Vachouya vamwe vachinipa mari mbavha mahuri. Ndovangari maclients angu. Mbavha nemahuri. Iwe bozi mbavha ipa vanoda mushonga yekoti yekuti vasabatwe nemapurisa. Kuti ndaigona kumupa mushonga kuti aisa muchiwallet. Achifamba ainyumwa. Wanza ari mumba. Aigona ngonyuma akarara kuti ndangobuda panapa. Achikuita kubuda polisi sare svika. Wanzo asikabatike. Wanzo even inini pachangu inini Clinton inini. Time yacho panana kuti unyatsotsvagwa zvezvo kuti munhu ari kumba yanga akabaimba. Pane time akambondivhima zvimwe zvokuti akauda anyatsoндикitisa manje. Ai masiti aitenga soldier police. Saka time iyo manje pandingotiwo kana ndakangogara pandendirika ndengonongonyumwa zvinhu zvekuti kunditira. Ko mahuri maema pamushonga wekuita sei? Wekuti vaende kumabhava vakichwe vadiwe nemafesi vachidedei vachipiwa mari mufesi akamukicha utomupa mari yekuti anotadza unozopa kana aine mukadzi aibva atadza unopa mukadzi umbovati yes livers vachouya choti sekuru zvikuita saka izvozvo mandakazozvirealiza kuti zvakashata time ndakazonyatsoona kuti anasekuru ava vari kundirasisa pakuti inini kuti bvisa munhu akabaimba ndopanaziva kuti mudzimu uri biased. Ndopanyatotanga kunyatsoona picha yemudzimu manje papo ndikaona kuti mudzimu irima mira ndopawakarasika n'anga haizvirapi. Yes ndakamboenda kune dzimwe izvo rokutaura ndakatoenda kune dzimwe wanza dzimwe dzakudomipa zvikwambo unodomipa chipomba wana chichiona Clinton anombirira chipomba anondipa chikwambo. Ipapa ndibata steri ekuti pawairapa iwewe handidzi wairapa chii mudumbu makumbo musana and so forth. Handikwakuri kubatsira vanhu zvakwakuri kubatsira vanhu ko zvashatei futi. Zvashata pakuti unodzidziswa nzira pamunhu makumbo aziva mishonga uyo ndiwe sick murape sick chitsinga rapa chitsinga but mushonga iwo vari kutirapa chitsinga handitika vane mushonga wavanotoziva futi wavashandisa kuti akaroyewa chitsinga akaroyewa achiiswa chakati ndisa shona ndati vane mushonga wavanoziva kuti akaroya chitsinga aishandisa mushonga wekuti unonzi muti wakati. Saka izvozvo chitora mushonga uyu ndounorapa chitsinga kufumura uya wakaroya uya waimuroya uchimisa chitsinga. But at the same time unenge watobatsira ndika. Saka pane chakashata pakubatsira ipo pamo. Hakuna chakashata. Zviri kuzoshatira pakuti trick iripo manje ndeyekuti vari kukudzidzisa kuti rapa handitika asi wozoroya. Yes. Munhu uroya futi ubva ti rapa roya unoramba uchidzokera pasquare 1 ipapo muchikurapa vikotambira ipapo pafield iyo mune muchiita mari uchipanana mari muchiti but vamwana vari kuchema umwe munhu asina kumbosangana neni ubva afa. But at the same time ndambobvunza very good question ekuti
kumapostori akwa vanorapa mapostori mapostori ari pa2 zvangofana n'anga infact handikamati nen'anga zvangu mapostori ari paviri pane mapostori anoenda kunoita chipostori achienda kun'anga vachinopiwa simba kubva kun'anga nzisa ubva uzongopfeka gemens atori n'anga pachake saka vari biased futi zvangofana nemudzimu kwauri taura vari biased saka manje inini suggestion ndotofunga ndeyekuti mupostori ari pachokwadi ndiwo atumana mwari ukatopinda hako kuroma kwange aiwa mira izvozvo mamwe machechi zviri better mira izvozvo mira pakuti don't attempt to touch kana kwamagaya mira kana kwamagaya wherever aiwa izvozvo zvogona kuitwa nemunhu asikunyasoziva manje asina kufamba akaita experience yekunyasoziva panoda kuziva chii kupinda roma kana panoda kuziva chinhu kuziva kuti kana wakambobva mufield yekuita un'anga nekuti zvendinobhelievha inini ndezvekuti kana uchinamata you have to talk to direct kuna mwari saka iwe ukambotanga wambotsvaga muprofita kana kutiautsvagaanga inoona kutaura kuti mudzimu chii mudzimu imwe muprofita unomutsvagako bhosi munhu anenge akaomerwa bhosi kana urwadzwa neronda unotsvaga munhu kuti akurapa unozizva uchirwadzwa neronda saka iwo hapana munhu akamborwadzwa neronda akangoti rega ndipfugame ndirumba mangu ndinamate rinopura angofana nemapostori ukatyoka gumbo iwo ungaende kuna madzibaba okugadzira gumbo iroro anoenda kuhospitari anoenda kuhospitari asi pamwe mumwe kana akaita anomutipira ndo anoenda kupostori bhosi pazvoenda amutipira inini ndotobhelievha kuti masections ese wataura iwawo ekun'anga neekumapostori ari biased and akakuvharira brain ka hapana iwe unenge uchitogara kuenda kumberi but manje chimira ndikuudze pakasoni inini handiti ndakamboita zvekurapa izvi ndatisiyanei newe iwe unomboita zvekurapa aiwa kubata zvakanaka chaizvo pamboti wewe kana wapindana nezvekurapa unenge wapfekerwa unenge usingazivi handiti zvafana nemuprofita anenge apfekerwa asingazivi asi ukaenda kuroma kana kuanglican wherever unenge usina kupfekerwa unenge uri munhu iyeye unotoenda wakapfeka hembe dzako manje kumapostori unoenda wakapfeka garments kun'anga unoenda wakapfeka ngundu saka I prefer kuchechi kuri better one word of advice but unoziva kuti kuroma mira ndimbokuudza unomboziva kuti kuroma nekuanglican kwacho kwautaura kutori nevamwe vanotoroyawo vausikazivi kuti vanoroya asi kwamuna unotora kunamata mwari muroyi munhu usingaoni saka haungakwanise kumunongedzera manje paunenge wauda kukwira mugomo uchitsvaga ipapo unobva wasangana nawo mapudu hanzi usatange zvinhu usingapedzi inini kutaura from experience aiwa ndagada information yako yese but manje pakasoni manjewo pakasoni une nharo aiwa hapana nharo ichokwadi ari stubborn but iwo fact rako riri stubborn manje rirakushaya basa because iwo uita fact ristubborn risina zvari kuziva para foundation yaro tokubatsirawo you cannot even help me shama panyaya ishu yekuti un'anga ikai nekuti muprofita unibatsira ndikunyeperi idawo wakamboita profession yekuita muprofita kana idawo wakaita profession yekuita un'anga uradawo kuvunza question yakanaka wati unobhelieva namadzibaba anozviya mutumwa kwakafa hafe apari asi superhero ini ndikutoti hafe manje bhosi ndine zvandakatoona aiwa hapana munhu asingafe pari zvino haasi kuzofa manje but nguva yake changosvika still azadzisa zvaakatumwa akatumwa unzi asunungure nyika saka chaisunungura rini ipapa 2021 uno pakudonha kwake uchaiona ndokutaurira shuwa nezvamukutaurira iyo saka kuti chicho sere zvikuitika munyika muno hausi kuzoona chichikuitika
saka usikuona zvikuitika here tauraika vanhu vari kufa vese usikuona vari kufa kana even hurumende cheche ndosatati luku hapana saka zvinoenda mutuma zvinoenda mutuma naye orit kana zvisinei naye katimbofambai katimbofambai kana zvisinei naye kana zvisinei namutumwa katifambei tida kuona kuti hatisi kuti augasti vanhu vasana kuchema here apo aiwa kubira hatisi kusvika ndinokuona kuti hatisi kusvika augasti vanhu vasina kuzhamba zvekuratidza kuti munyika marwadza kugara ndokutaurira musadhomotswa nechipostorina sikudhomotswa wakabhilivhiswa ndo zvamunofunga ndo maina anombobata mbiya mai zvamukutaura zvinomboibata mai mbiya akatobatiswa vakabatiswa musoro ina zisana batwa musoro makabhilivhiswa makolonizwa brain ndo belief yenyu wakadailutwa ndakadailutwa ndo zvamobhilivo hazvi kupai mhosva mata mutumwa wekuti achafa but not now achafa azaza basa rababa raakatumwa namwari mutumwa wacho kana aine simba rekunyatsa kumuti is omnipotent ngaaende kamuhospitari panazareti apa aiwa sha mwari ka haumutume wanzwa mwari haumutume kuchiita zvakati chaime unoda iwewe wazvisa amira ndikudze ndakudza pakasoni aiwa uda ndivharira ndisakupinduriraona hatsi kukuvharira pakaiwa hatsi kukudhailuta ndinoda kukudza chokwadi pakasoni kuti usatume mwari kuti aite zvine time yaunoda iwewe because mwari ane pesi yake netime yake ini ndakarwa hondo ndiri kavhembe baba wangu wadzwa anambotuma mwari kuti ite time yandoda inini mira ka ndikuudzeka ndinodzokera panyemba kuti unzwisika kuti inini hasi kutsamwa ndikudzokera panyemba hona kristu ndikudzokera panyemba kuti anyatsonzwisisa kuti inini pandairi kavha imba yababa wangu anotuma mwari kuti chibva imaita zvinhu netime yandiri kuda inini ndakatedzera mwari zvaari kuda iye time yake Mr. Luke hamusiri mayambotaura kuti hanzi nyika ichasvikira pakuti ichatongwa namadzibaba hanzi madzibaba ekumabvazuva hanzi Joshua zvakasvika nekupi zvikusvika time tikufamba Clinton ndakazoti chi zvakazongopera zvakadaro ndakapera kuti pamba kapedza kunitora vhidhiyo ndaitaura kuti chinyi maitaura kuti Minox vakanditora maimanjavo maitasa vhidhiyo raMinox rakanditora tiri apa padhuze pawedzera apa zvemasoya zvamaita zvemaprofita ekwenyu handizviri kutoitika handi vari kufa vanhu apa saka chizotidzokerai munotasa vhidhiyo imimi bozi makudhomoka ndimi imimi saka uratikanatstabit tapirira panapa tatomirira panapa inini ndokudza nditomirira ipapo bozi inini mukudhomoka problemu iripo ndeyekuti munhu ukaenda kumasoro unotyikidzirwa namadzibaba ukaenda masoro first day raunosvika unobva wanzi ndaona chiga cherufu wakutofa dai wasina kuya pana mangwana wanga uchafa saka unobva watanga kutotya